Naudzo manoko 21 kubvumbi. Nozuro panhandare yendege pakanga paine chipatapata manoko. Ndakanyepiwa kuti kuno zvezvawo muno munyika zvinopfuura 60 zvakabenuka kubva Britain. Wabenukiwa waishanda muzvikepe uye wakanga wari beimwe nzvimbo yokugara kuBritain ko. Chakazonetsa ndechekuti waifanira kuendesiwa kwawo wegani kundogara masondo 3 asi wakazotsika madziro. Chikoro chewararidzi cheBelvedere ndicho chakafanira kuenda asi nezvachakaita wakaramba wakati waida kuendesiwa kuhotera. Hurumende iri kunzi yakazobatana nomuridzi wezvikepe wanoseenzera akati achavabhadharira chemuhoteramo. Boka reRed Cross ropopomedzewa mari yokuAmerica yakawanda. Boka iro rinobatsira vanhu vazhinji munguva yematambudziko rakapopomedzewa mari inosvika zviuru 100 zvokuAmerica kuti risimbise urongwa hwaro pakuisa dzihwamupengo. Kambani inogadzira zvinwiwa yeDelta ndiyo yadurura mariyo ichiti muchiitiko chaitika nyasi kumuzinda wayo. Mumiriri weboka reRed Cross wamacheso wapa kutenda kwawo kukuru kukambani yemakokorai wakati dai mamwe makambani asimukawo norubatsiro. Dzopfumi. Hurumende yoda kuti mugodhi ivhuwe pokare. Mukureketa kwawo wakaita musi weSondo waMunangagwa wakati migodhi iri kufanira kuti itande pokare kuchera nokuti yakanga yataikirwa nemari zhinji nokuda kwomufigwa. Chinhu chibodzi chakati chatemesa musoro kuti vachagodini kuti vaongorore vanhu vese avo vanopfuura zviuru 40 vanoshanda mumigodhi. Tichaona kuti zvinokundika chere kana kuti kundori kufunga kwayari kurota hache. Wamasiwa wokurudzira kuti nyika dzeAfrica dzimbomisiwa kubhadhara zvikwereti dzinazvo. Wareketa masoko yawo achiti kumira kwakaita zvinhu mudunhu reAfrica kunogona kutonyanya kushata kana upfumi hwayo ukasviniwa nozvikwereti zvainofanira kubhadhara. Mumazuva ari kuteera wakuru wonyika dzakabudirira pasi rese vari kufanira kuita musangano uko kuri kuringirwa kuti nyaya iyi ichadzeyiwa. Tinoramba tiri kundokwena mhuno nokasiyanwa. Dzopasi rese. Mutungamiri wehurumende yeLesotho obvuma kusiya chigaro zvine chiremera. Mukuita kuribe kujairika mudunhu redu reAfrica, mukuru wehurumende uyu waThomas Thabane wabvuma kuti abude muhofisi yache chipolipocho, asi zvati zvazikanwa kuti zvawabvumira nazvo ndozvipi. Watenziwa vari kupomerwa mhosva yavari kuramba yokuponda mukadzi wavo mugore ra2017 zvinova zvaingidzira kusagadzikana munyika iyi. Nyika iyi yava nemakore akawanditsa ichindoita kakuvhazhaira kayo yegani uye South Africa inombozama kupomodza asi zvino nharo. Daiwo kwedu vachitobvumawo havo kusiya zvorudzi uyu zvaive nani. Mukutanda kwokufufutira kunogona kuitiwa nodzihwa mupengo, maJarimani otutumira tsamba yokuti China ivabhadhare makutikuti womabhiriyoni wemapondo nokuda kwedzihwa mupengo. maJarimani ari kuti ivo China iribe kubuda pachena zvakazara kuti chii chaiitika pakutanda kwedzihwa mupengo uye yakazokonzeresa kuti ritekeshere pasi rese sezvaraita. Mugwarori makareketiwa pokare kuti vanoda kuripiwa pamusana paupfumi hwavo hwagwadamisiwa nechirwerechi. Kureketa kuno pati paita bamhinduro kubva kuChina asi wakasasimba wachazvimbiwa nayo nyaya iyi. Mutungamiri weSouth Africa ari kuringirwa kuti agonyepa vanhu munyika yache kuti ari kuzoengidzira zvokubatsira nazvo vari kutambura. Kureketa kuno nyika iyi yese yakandoringira kuti waterekere kureketa kwache kuchatanda nonguva dza8:30. Zvizhinji tichakunyepai mangwana. Nozuro raive zuva rakasvipa munyika yeAmerica apo pakagwa mitengo yemapfuta aribe kupepetiwa. Mapfuta aya kuAmerica akasvika pakusaya pokuchengeterwa zvakapa kuti wanosii matenga watotange
kubhadharawo zvikepe kuti wavachengetere kana wako kutanda munhoroondo yawo pasi rese. Nyangwe zvakadari, vanhu vanotenga mafuta akapepetiwa odzimotokari vari kuringira kuti kunogona kuzoita kuderera kwomutengo wemafutayo. Uku ndiko kupera kodzanyasi. Ndini wenyu mhandi weWonhau.